Mumusha waMwari hamungapindi kana zvakasvibiswa kana zvakanyangadzwa kana zvinerema, asi bedzi ravo vakachengeswa neropa reGwayana. Chaya mupfumi wakati kuna Jesu, noita sei kuti ndiwane upenyu? Enda undotengesa zvose zvaunazvo ugobatsira vanoshaya. Chayai vakadzama nokuramba nayo pfuma yakanga inayo munyika. Wewewo charamba kuparadza Mumusha waMwari hamungapindi kana zvakasvibiswa kana zvakanyangadzwa kana zvinerema, asi bedzi ravo vakachengeswa neropa reGwayana. Mumusha waMwari hamungapindi kana zvakasvibiswa kana zvakanyangadzwa kana zvinerema, asi bedzi ravo vakachengeswa neropa reGwayana. Mumusha waMwari hamungapindi kana zvakasvibiswa kana zvakanyangadzwa kana zvinerema.